ano, nekuti tiri vazhinji mangwanani ano. Jehovha, tinodana nyasha dzenyu, tinodaidza ngoni dzenyu Baba, tinodaidza kugona kwenyu mangwanani ano. Tirimo mukati meimba yenyu Jesu. Baba, tinokudaidzai mangwanani ano kuti musangane nesu. Tinokudaidzai mweya mutsvene kuti musangane nesu. Iyemi Jesu mangwanani ano, moyo yedu ine kufara nekuti tapinda mukati meimba yenyu. Asi ndakafara pandakanzi handei kuimba yaJehovha. Mangwanani ano tavemo Jesu, tavemo Mwari. Tauya Baba vangu mangwanani ano pamwe chete nevazhinji vari kurumbidza panguva dzakadai. Mweya mutsvene mangwanani ano, tauya Jesu kuzoona kubwinya kwenyu. Tauya Jesu kuzonzwa simba renyu. Mweya mutsvene Jesu, iyemi mugere pachigaro mangwanani ano, mugere pachigaro. Iye Jesu mwambo, Jesu musharukwa wekare kare. Hanzi kune maelders vanopfugama zuva rose vachirumbidza, vachitaura zveutsvene hwenyu, vachirumbidza utsvene hwenyu. Nesu mangwanani ano tauya kuzorumbidza utsvene hwenyu. Tauya Mwari kuzorumbidza utsvene hwenyu. Tauya kuzopambiri kuzita renyu mangwanani ano. Baba wangu nezita raJesu, tauya mweya mutsvene Mwari kuzopfugama pamberi penyu kuti Mwari sanganai nesu. Onai tiri pano Jesu, onai tave pano Mwari, onai tave pano Jehovha mangwanani ano. Mweya mutsvene tave pano Jesu kuzonamata zita renyu. Tave pano mweya mutsvene Mwari kuzopambiri kwamuri. Iye wakanaka ane ngoni dzinogara nekusingaperi, ndiye watavinga mangwanani ano. Zita rake Jesu ngarinamatwe, zita rake Jesu ngarikudzwe. Anogona Jesu, hakundikani mweya mutsvene. Anogona Jehovha, iye anyadzise, iye Mwari asinganyadzise. Mangwanani ano ndiye watavinga, mangwanani ano ndiye watauya kuzosangana naye, ndiye watauya kuzotaura naye mangwanani ano. Mangwanani ano Jesu, rumbidzwai mweya mutsvene Mwari. Makanaka Ishe Jesu, makanaka mweya mutsvene Mwari. Tiri pano paungano yekunamata, paungano yekurumbidza, yekumupambiri, nekuti wakanaka, nekuti wakanaka uye unotigonera. Zita rake Jesu ngarinamatwe, zita rake Jesu ngarikudzwe mangwanani ano, muzita raJesu. Haleluya. Shoko raMwari kuna Psalms chapter number 55 verse 22. Nechishona rinoti, kandira mutoro wako kuna Mwari, kandira mutoro wako pamusoro paJehovha, iye achakusimbisa. Haangatongotenderi wakarurama kuti azununguzwe. Nechirungu rinoti, cast all your cares upon the Lord. Amen. Haangatongotenderi wakaipa kuti azununguzwe. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari mangwanani ano, zvatatouya mukati meimba yavo. Let us cast our burdens and all our cares unto him. Pari kutaurwa neshoko raMwari muchishona rinoti, kandira mutoro wako pamusoro paJehovha. Kana munhu achiita chinhu chekukanda, ari kuratidza kuti handichachidi, ari kuchikanda kuti chibve paari zvachose. Patiri kunzi kandira mutoro wako kuna Jehovha. When you say your cares unto the Lord, usachadzokerazve kwashiri. Unodzokera wamboti wachikanda wachirasa, wodzokera wonotora wotanga zvekufunganya pamusoro pacho. Kazhinji pamwe pacho ndo zvatinoita, kuti wapedza kunamata unodzokerazve wonotora mutoro uya wawamboti ndaita zvekukanda ndaurasira kwaari, wodzokera unotanga kuutsvaga kwaari, wotanga kufunganya pamusoro pawo. And sometimes we end up kutenda kwedu pamwe pacho kuchiperevera, nekuti wakutakura zvemutoro wamboti ndaakupa kuna Jesu. Wanga wamutitakurai imimi, asi wakudzokera wakunotora. Pari kunzi cast it. When you are casting, uri kukanda at a distance. You do not want to see it again. When we tell our burdens to the Lord,
Don't go there and carry them again. Don't go and look for them again. Kana ndatonamata ndati Mwari ndipore sei. Handichazvinetsi kuti ndichapora sei. Handichazvinetsi kuti ndichapora musi wechingani kana kuti achazvifambisa sei, because I have cast my care upon God. Chandakuita kungomirira Mwari kuti ndakutomirira kupora, zvekuti ndichapora sei kana rini. It is now God's business. It is not my own business anymore. When we are coming to church, ndonguva yacho yekutoti kana ndatouya, kana ndichifanira kuchema pamberi paMwari, ndo nzvimbo yacho yekuchemera. Kana ndichifanira kubuda musodzi, ndo nzvimbo yacho yekuchemera, nekuti ndiye wacho anozvigona. Iro shoko raMwari rinoti, I am the Lord God of all flesh, and nothing is too hard for me. Amen. And nothing is too hard for me. Cast all those burdens unto him and let him deal with the burdens. Kana wamupresence yaMwari, wapa maburdens ako ese kuna Mwari, hauzowani chinokuremera chinokutadzisa kurumbidza Mwari. Ndorangoti tingoenda pamberi paMwari as we have come in his presence, casting all our cares upon him. Muzita raJesu. Amen. Baba wangu mangwanani ano ndinokutendai nekuti muri Mwari. Ndinokutendai Jesu nekuti munotaura mushoko renyu, kuti ruoko rwenyu haruna kupfupika. Baba vangu, nemeso enyu nenzeve dzenyu hazvina kuremedzwa kuti zvingatadza kunzwa nekugona. Ishe wangu makatendeka zvinotiremera. Mangwanani ano patauya pamberi pechigaro chenyu, patauya mukati meimba yenyu Mwari, tinazvo Jehovha zvinorema, tinazvo Jehovha zvinotishungurudza. Asi mangwanani ano patiri kuuya, tiri kuzvikandira kwamuri Mweya Mutsvene, tiri kuzvipa kwamuri Jehovha, kuti imi Mwari mutirwire hondo dzedu sekureva kunoita shoko renyu, kuti iwe unorwa hondo dzedu dzose nekukunda. Hanzi hatizvitye hondo dzedu nekuti dzose dzinokundwa naye. Mangwanani ano tiri kuuya pamberi pechigaro chenyu, tinavo vana vedu vatinavo vari mudzimba, tinoda kuti vachengetedzwe nemi, tinoda kuti Mwari vagoneswe nemi, tinoda kuti Mwari vatungamirirwe nemi. Tigonesei Mweya Mutsvene makatendeka, ngavachengetedzwe kubva kunyika ino, kubva kunyika ine mazino anoruma. Ngavachengetedzwe vagare nekukura zvakanaka. Baba vangu makatendeka, tinako kumabasa kwatinoenda nekwatinoshanda. Baba vangu, tinazvo zvatiri kushura nezvatiri kutsvaka. Tiri kunyengetera mangwanani ano kuti imi Mwari munotakura mitoro inotiremera. Imi Mwari munotaura kuti munobvisa joko rinorema, motipa joko rakareruka. Mangwanani ano tinonyengetera kuti upenyu hwedu huri mumaoko enyu Jesu, upenyu hwedu huri mumaoko enyu. Ndimi Mwari munoziva kumuka kwedu, ndimi Mwari munoziva kuswera kwedu, ndimi munoziva Mwari patinorara, imi Mwari munochengeta. Tinonyengetera mukati menyika ino, tirwirei Jehovha makatendeka, tichengetedzei Mwari kwatinoenda. Baba tiri kunamata, tichengetedzei Mwari, tirwirei. Ishe wangu nezita raJesu, Mwari munorwira upenyu hwemumwe namumwe, rwirai upenyu hwedu Jehovha. Tichengetwe mukati menyika ino yatiri, tirwirwe Ishe wangu Jesu. Vamwe vanotaura mazita pamusoro pedu, vamwe vanotaura zvakaipa pamusoro pedu, asi Mwari tiri mukati menzvimbo ino, tipeiwe ugaro, tichengetedzwe nemi, tigadzikane tiri mukati menzvimbo ino yamakatiunza. Baba tinonyengetera kuti tiitirei nyasha, tiitireiwo zvakanaka. Hatigoni tiri tega, asi imi Mwari munotigonesa. Tinonyengetera Mwari wenyasha for our daily provisions, oh God, kubva kwamuri imi Mwari vanopa. Pashayikwe musi watinorara nenzara, tichengetwe, tipiwe Mwari zvinoringana zveupenyu hwedu. Baba tinonamata, vamwe vari kutsvaga mabasa, vamwe vari kutsvaga mari, vamwe vari kutsvaga vana, vamwe vari kutsvaga kurarama, vamwe vari kutsvaga mamarriages, vamwe vanoda utano, vamwe vanoda rugare Mwari. Baba vangu tinonyengetera, vamwe vari kutsvaga mabreakthroughs akasiyana siyana. Imi Mwari munotigonera. Takurai mitoro yedu Jesu, takurai mitoro yedu Mweya Mutsvene,
shoko renyu rinoti Mwari munoisa nzira pasina nzira. Takatarisira imi Mwari kuti muise nzira pasina nzira. Mwari munotaura mushoko renyu kuti ndinoisa nzizi mugwenga. Isai nzizi mugwenga Mwari. Baba, tinawo madhezezi atinawo ari kuda kuti imimi Mwari muvhure nzira Jehovha. Tiri kunamata Jehovha kana vari vana veIsraeri pavakafamba munzvimbo yakaoma. Mwari makabudisa mvura mudombo kuti vawane chekunwa. Kunyangwe nesu mangwanani ano tinokumbira nyasha dzakadaro. Mvura ngaibude pamatombo Mwari, and provide for your children that we may never lack, oh God, that we may never lack, Almighty God. Vachifamba mugwenga musina chokudya, Mwari makaunza mhepo yakaunza zvihuta. Baba, ndiri kunyengetera mangwanani ano. Father, we are praying for our own manna. Tiri kunamatira mana emazuva edu Mwari. Tiri kunamatira mana emazuva edu Jesu. Isingazivi kamwe kwainobva, inogadzirwa kubva kudenga, inogadzirwa kubva kudenga, ichiuya Mwari kuzofidza vana vedenga. Tiri kunamata mangwanani ano. Unzai zvihuta zvinounza kuzofidza vana vaMwari. Tisashayiwe chekudya. Vamwe vangabvunza kuti zvinoitika sei, asi zvinonzi mhepo yakangouya ikatinhira zvihuta pamisasa yevana veIsraeri. Nesu Mwari tiri kunyengetera. Unzai mhepo Mwari pamusasa wemumwe namumwe, mumba mumwe namumwe Jesu. I am praying for provision. Mana inogadzirwa kubva kudenga. Tiri kunyengetera Mwari. In such a season, oh God, open doors, my God. Open doors, open avenues. Mana ngaiburuke, zvihuta ngazviburuke. Baba wangu, nezita raJesu tinonyengetera inimi Mwari. Munotaura mushoko renyu kuti munotakura mitoro inorema. Titakurirei mitoro iregere kutiremera. Baba, irwai hondo dzedu mutikundire nezita raJesu. Mangwanani ano munoti hamukundikane. Nanhasi hamukundikane Jesu. Nanhasi hamunyadzise mweya mutsvene. Pane vanorwara mweya mutsvene, vari kuda ruoko rwenyu kuti rwuporese. Pane vari kuda nyasha dzekurarama, pane vari kuda ngoni dzekuraramiswa. Ndiri kunyengetera mangwanani ano. Shoko renyu rinoti takaporeswa namavanga enyu Jesu. Ngamaporeswe mangwanani ano. Burutsai nyasha dzekupora mangwanani ano nezita raJesu. Pane vari kutsvaga peace. Tiri kunyengetera Jesu. Mangwanani ano tiitirei zvakanaka. Mangwanani ano tirangarirei Jesu. Iye mimwe yamutsvene Mwari. Munonzi kunyange nemafungu emvura anokuteererai Mwari. Tiri kunyengetera mafungu ari kusimuka mukati meupenyu hwavana vevanhu. Ngadzikamiswe nezita raJesu. Ngadzikamiswe nezita raJesu. Calm every storm in our lives. Calm every storm in our marriages. Calm every storm at our workplaces, in our families, mighty God. Calm every storm, mighty God. Peace be still. Kureva kweshoko renyu Mwari. Mangwanani ano ngazviitwe kuupenyu hwedu. Paregedze kuwanikwa anofamba akatakura mitoro. Paregedze kuwanikwa anofamba nemisodzi pamatama. Baba, mangwanani ano tiri kutenda kuti Mwari munotiitira, uye Mwari munotigonera nezita raJesu. Tirangarirei mangwanani ano. Tadana kwamuri Mwari vanotakura mitoro, Mwari vanonzwa, Mwari vanopindura nezita raJesu. Haleluya, haleluya. Tikapfurira zvekare pamberi tichinamata. Colossians chapter number 4 verse 2. Inotirambai muchinyengetera, muchitarira, muchitenda. Amen. Ndinongoti ngoenda pamberi paMwari with thanksgiving. Kuti patiri kunamata ngatiregedzei kuramba tichivarayirwa, tichingokumbira chete tichizoregedza kutenda.
ukada kutarisa upenyu hwako 10, 15 years ago, 20 years ago, you were not like this. Zvimwe zvinhu zvawave nazvo nhasi zvakanga zvisipo. But ukangotarisa kuti Mwari vakandipa, kwete nekuti ndaizvideserve kana kuti nekuti ndaigona. But dzingori nyasha dzaMwari kuti Mwari vanoropafadza. Vamwe takanga tisatane vana, tatisina mhuri, tatisina anything chainongedzereka. But ukazotarisa kuti upenyu hwangu pahwava iko zvino izvi, hakusi kugona kana kungwara. Dzingori nyasha dzaMwari, Mwari vanopa. Amen. Ende iro shoko ravo rinoti, vanoramba vachiita mabasa makuru. Ukazvifunga kuti what he has done for me in the past 10 years, what is the great things that is now going to do in the next 10 years? Unongoona kuti Mwari ndiMwari vakanaka. Ende tinofanira kuenda pamberi paMwari tiine kutenda. Kuti patinombokumbira, asi pane patinofanira kumbotenda. Kuti Mwari makangondinakira, Mwari munondigonera. Ukangozvitarisa kuti kuri kutonhora, utori nejuzi rekupfeka. Pamwe pacho watoya netransport kuchechi. Umwe munhu haana kutokwanisa kuenda because haakwanisi kufamba. Umwe haana chekupfeka. Umwe ashaiwa mari yetransport. Umwe haatori namhuri yacho. Haana pekutangira. Umwe ari kungofamba murodhi nenzira. Asi ukangoona kuti Mwari vakandiwanira nyasha. Tina zvakawanda zvatinokomplain. But tine zvizhinji zvatiri kuitirwa naMwari zuva nezuva. Zvatinofanira kungoenda pamberi paMwari tichingotenda. Vanotaura vanoti count your blessings. Name them one by one. And you will see what God will do for you. Tingoenda pamberi paMwari tingotenda Mwari ingotenda Mwari nepauri nhasi. Ingotenda Mwari neutano hwauinawo nhasi. Ingotenda neupenyu hwauinawo nhasi. Mukatarisa pane accident yakaitika mazuva apera ekuZimbabwe along Chitungwiza Road. Painzi pakafa about is it 17 or 19 people. Ukangozvitarisa kuti mumwe munhu akangobuda mubachi ndikuenda kutown ndodzoka manje. Asi haana kudzoka. Pane vamwe mai vanga vaine mwana womusikana, I think she was 19. She was preparing a paperwork to go, I think, to Germany. She was in that accident. Akangofira ipapo. Haana kana chaanga ambotaona cheupenyu. At 19. But iwe utongori pano une upenyu. Kumwe kutsutsumwa kwatinoita pamberi paMwari. Kunoda kuti tisaone kunaka kwaMwari. Pane patinofanira kungoenda pamberi paMwari tichingotenda kuti nepandiri nhasi. Of course, handina zvinokwana, but nditori pano. Nditori neupenyu. Ndiri kutorarama nekuti pane aida kurarama asi haana kugona kurarama. Ndainzwa vanhu vaitaura vachiti hanzi pakaita accident iyo vanhu vakatanga kusvika pekutanga vakatosvika vamwe vanhu vachiri vapenyu. Asi havana kugona kuzovabatsiridza nekuti vakanga vakatsikirirwa vakatofa vachiona. Imbozviimagina kuti but inini nditongori pano. Is it because pane zvandinogona? Every day tinofamba nematransport kuenda nekudzoka. Pamwe pacho chitokomplaina kuti handazononoka kusvika kumba but watosvika. Umwe haana kutozosvika kwaaida kuenda. Pane patinofanira kungova nemwoyo inotenda pamberi paMwari. Ngoti Mwari, thank you for what I am today. Thank you for what I have today. The children that you have. Usati wambotarisa kuti mwana wangu ane musikanzwa akadai. Ingotenda kuti utori naye. Ingotenda kuti nditori naye. Handei pamberi paMwari nekutenda. Baba vangu mangwanani ano. Ndinokutendai kuti Mwari makanaka. Ndinokutendai kuti Mwari munondigonera. Ndinokutendai kuti Mwari mune nyasha neupenyu hwandinawo. Baba vangu kurarama kwandinako hakusi kugona. Upenyu hwandinawo nhasi hakusi kukodzera. Ndinotenda mangwanani ano Mwari wakatendeka. Baba mangwanani ano ndinokutendai nekuti ndine utano. Ndinokutendai Jesu. Baba wangu moyo wangu unotenda mangwanani ano kuti ndine mhuri yandinayo. Baba ndinokutendai mweya mutsvene nemhuri yamakandipa. Ndinokutendai neupenyu hwavainawo neutano hwavainawo Jesu. Baba tinongokutendai nenzendo dzandakafamba. Kukwira nekudzika tichingochengetwa nemi. Kupinda nekubuda tichingochengetwa nemi Jesu. Baba ndinokutendai Mwari neruoko rwenyu pamusoro peupenyu hwangu. Ndinongokutendai nenyasha dzamuinadzo paupenyu hwangu Jesu. Ndinongokutendai Mwari nekurangarira kwamunondiita zuva nezuva. Baba ndinokutendai Mwari nechekudya chandinacho zuva nezuva Mwari. Ndinongotenda mweya mutsvene kuti kunge tiri pano Mwari kugona kwenyu. Ruoko rwenyu Jesu.
vamwe vakarasikirwa neupenyu, vamwe vakarasikirwa nekutenda, vamwe vakarasikirwa neupenyu kwete nekuti vaidhisevha. Mangwanani ano tinongokutendai Mwari, mangwanani ano tinongorumbidza Mwari wakanaka, iye muridzi weupenyu. Mangwanani ano we appreciate this gift of life. We appreciate this gift of life that you have given us. Vana vatiri kurera Mwari, hatigoni kuvachengeta, asi Mwari muri kuvachengeta. Hatigoni kuvararamisa, asi zuva nezuva vari kumuka vaine upenyu. Mwari tinongokutendai Jesu, tikatarira makore apfuura kwatiri kubva Mwari nezvataive tiri. Nepandave nhasi ndinongoona ruoko rwenyu, nepandave nhasi ndinongoona ruoko rwenyu Jesu, nezvandave nhasi ndinongoona kugona kwenyu Mwari. Baba makatendeka, Mweya Mutsvene, Baba wangu makanaka. Mangwanani ano tinongoona ruoko rwenyu Jesu, uye nekutenda kuti iye unoita mabasa anoshamisa. Tiri kuona mabasa makuru Jesu, tiri kuaona mabasa enyu Mwari, tiri kuaona mabasa enyu Jesu. Baba wangu makanaka, Mweya Mutsvene, tiri kuona ukuru hwenyu Mweya Mutsvene Mwari. Tine zvakawanda zvatinoshuwira, asi patiri nhasi inyasha, zvatinazvo nhasi inyasha, patigere nhasi inyasha, zvatiri kuona nhasi inyasha. Mangwanani ano ndinokutendai Mweya Mutsvene, Baba wangu makanaka, Ishe Jesu, tiri kungoona nyasha dzenyu Mwari makanaka. Ngarikudzwe zita renyu Jesu. Haleluya, haleluya. Ndinoda kuti tingoenda zvekare pamberi paMwari nekunamata. Tichishumira kuEnglish service tichiti dai Mwari vakatibatsira kuti tizive the purpose of us being believers, the purpose of us of coming to church. Ndaverengesa shoko raMwari kubva kuna John chapter number 20. Patati tiverenga nyaya yemukadzi anonzi Maria Magadalini paakaenda kubwiro achida kunoona mutumbi waJesu. Achisvika achiona mutumbi waJesu uripo, achibvunza maangels aakaona kuti ndiri kutsvaga mutumbi waJesu, vamuisa kupi? Jesu paakazotaura naye haana kugona kumurecognize kuti ndiJesu atomuka ari kutaura naye. Iye aingova concerned nekuti ndoda kuona kuti mutumbi waJesu waendepi, vauisepi. Aitsvaga mutumbi asingatsvagi Mesaya. Akanga ataura kuti ndichamuka kubva kuvakafa. Kusvika Jesu azomubvunza kuti, woman, why are you crying? What are you looking for? Zvawauya kuno kubwiro wauya kuzotsvagei? Uri kuchemerei? Nesu patauya kuchechi nhasi, ngatizivei nekurangarira chatavinga nechatafambira kuti tambouya kuzoitei. Tiri kutsvagei patiri kuuya kuchechi? Hatisi kutsvaga vanhu here? Hatisi kutsvaga magrupu here? Hatisi kutsvaga maropafadzo here? Tichikangana kuti tauya kuzotsvaga Jesu, tichitsvaga zvimwe zvese nekuisa effort pane zvimwe zvese, tisingaisi effort parelationship yedu naiye Mwari, tisingaisi effort paukama hwedu kuti Mwari dai ndagona kumufadza, Mwari dai ndagona kumuraramira, Mwari dai ndagona kumushumira, dai ndagona kusangana naye. Totsvaga zvimwe zvisina basa. Mwari ngaatibatsire kuti patiri kuuya tirangarire kuti tavinga iye Jesu. Zvimwe zvose it comes secondary. Chakanyanya kukosha ndiJesu, muzita rake Jesu. Hallelujah. Ingorangarira kuti zvimwe zvese it comes secondary. The reason why I am a believer is I love God. I have given my life to Christ. But dzimwe nguva tabirwa nguva yedu neeffort nekutenda nezvinhu zvinoitika around the church, zvinoitika inside the church, zviri kuitwa nevanhu vari muchechi, tichikangana kuti tavinga Jesu. Hatina kuvinga zvimwe zvakawanda. Ngatingoendai pamberi paMwari tingoti, Mwari tavinga imimi, ndimi wandoda kusangana naye, ndimi wandoda kuona. Mwana anogona kubuda muno muchechi asina kuona Jesu,
asi aona zvese zvanga zvichiitwa nepraise and worship, aona zvanga zvichiitwa nemwana wamainhengi, anzwa zvimwe zvanga zvichitaurwa nevanhu, asi asina kunzwa kuti ivo Mwari vanga vachitaura kuti chii zvauya kuchechi. Ngatiendei pamberi paMwari tingoti, Mwari tiwanirei nyasha. Baba vangu, tinodzoka pamberi pechigaro chenyu tingoti, Mwari tiitireiwo zvakanaka mangwanani ano. Tigonesei Mwari kukutsvagai, tigonesei Mwari kuva nenzara nenyota yekusangana nemi Mwari. Tigonesei Ishe wangu makatendeka kunzwa kuti kana tisina imi Jesu hatina kukwana, kana tisina imi Mwari hatina kuzadzikiswa. Our fulfillment is in you, my God. Baba vangu, zvatauya mangwanani ano tinoda kusangana nemi, toda kunzwa imi Mwari muchitaura, toda kuona imi Mwari muchishandura zvinhu muupenyu hwedu, toda kuona imi Mwari muchibata basa mukati meupenyu hwedu. Baba vangu, nezita raJesu, moyo yedu mangwanani ano tiipe kwamuri, ndangariro dzedu mangwanani ano tidzipe kwamuri, simba redu Mwari mangwanani ano tiripe kwamuri, kuita kwedu kwose Mwari mangwanani ano tiitire imimi Jesu. Tiri kunyengetera mangwanani ano, tiregeze kuvaraidzwa nezvinhu zvisina basa pamberi penyu, tiregere kubirwa kutenda nezvinhu zvinopfuura. Baba vangu, tiitireiwo nyasha, tigogona kurangarira kuti meso edu ngaatarire pamuchinjikwa, meso edu ngaatarire kwamuri. Titsvage imimi Jesu mupenyu, titsvage imi Jesu kufa nekumuka, titsvage imi Jesu the eternal glory. Baba wangu makatendeka mangwanani ano, tirangarirei Mwari, tigonesei pane patakatadza Mwari, pane patakacheuka vanhu Jesu, pane patakanzwa vanhu Mwari, pane patakaneta nekuda kwevanhu, pane patakatsamwa nekuda kwevanhu Jesu. Baba wangu Mwari, tibatsirei, tiitirei nyasha. Vamwe takaneteswa nevanhu, vamwe mitoro yedu takatakura nekuda kwevanhu, vamwe takabirwa kutenda nekuda kwevanhu. Baba, takavaraidzwa nezvimwe zvinodiwa nevanhu, asi mangwanani ano tibatsirei Mwari, tidzidze kuvinga imi Jesu, tidzidze kutsvaga imimi upenyu. Baba vangu makatendeka, the Alpha and the Omega, tigone kutarira kwamuri, the author and the finisher of our faith. Mangwanani ano titsvage imi Jesu, tirage kutsvaga Jesu wakafa, asi titsvage Jesu mupenyu, tizive kuti tavinga Jesu mupenyu. Mangwanani ano batsirai upenyu hwedu Mwari, batsirai kurangarira kwedu mangwanani ano, tavinga imimi Jesu. Sanganai nesu imimi Mwari, taurai nesu imimi Mwari, kuda kwenyu imimi Mwari ngakuitwe, kwete kuda kwavanhu Jehovha. Mangwanani ano tivinge imi Mwari. Zvinonzi Jesu wakabvunza Mary akati, uri kutsvagei zvawauya kuno? Wavingei zvawauya kuno? Uri kuchemei zvawavinga kuno? Mwari mangwanani ano tizive kuchemera imi Jesu, tizive kuchemera imi Jesu mupenyu, tizive kutsvaga imimi Mwari nekuti ndimi upenyu, tizive kurangarira kuti kune kumusha kuchaendwa. After everything has been said and done, kune kumusha kunoda kuzoendwa. Tiregedze kukanganwa mangwanani ano kuti there is still heaven. Tiregere kukanganwa mangwanani ano kuti kune kuchada kuzoendwa kana tabva panyika. Tauya kuzotsvaga imimi Mwari, tauya kuzotsvaga imimi Jesu, titsvage imimi Mwari. Meso edu atarire kwamuri imimi Jehovha, pamunotaura tinzwe imimi Mwari. Baba, mangwanani ano tibatsirei, mangwanani ano Mwari tibatsirei, tiregedze kurasika. Mangwanani ano tiregedze kurasika, tiregedze kuuya tichidzokera tisina kusangana nemi Mwari. Sanganaiwo nesu Jesu, tiitireiwo zvakanaka kunyange nesevhisi yanhasi. Tauraiwo nesu Mwari, vhuraiwo nzeve dzedu dzemweya tinzwe kutaura kwenyu. Baba vangu makatendeka, mune zvose zvatichabata tigoitira imi Mwari nemwoyo inorevesa,
nekuti shoko renyu rinoti love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your strength. Mangwanani ano, teach us to love you with all our heart, with all our mind, with all our strength this morning. Mangwanani ano, Mwari tiitire iwo zvakanaka. Mangwanani ano, sangana iwo nesu. Zvatauya Mwari, tiregedze kudzokera takadaro. Sangana iwo nesu Mwari muzita raJesu. Baba nguva ino Mwari, tora izvimbo. Take over, Holy Spirit. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Atimbomoresanai pazuva ranhasi. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another. We greet one another.
Seni Tindaba Ai Belela Belela Ema Tindaba Tindaba Belela Tindaba Tindaba Ibelela Tindaba Tindaba Ibelela Ibelela Tindaba Tindaba Ibelela Ibelela Where's Kana Jesu aripo zvinhu zvose zvakanaka. Kana Jesu aripo zvinhu zvose zvakanaka. Kana Jesu aripo zvinhu zvose zvakanaka. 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 Kana Jesu aripo
zvinhu zvose zvakanaka kana mweya mutsvene varipo zvose zvakanaka zvinhu zvose zvakanaka zvinhu zvose zvakanaka zvinhu zvose zvinhu zvose zvakanaka Zvinhu zvese zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Mangwanani anonge achibatsiranei pahymn number 48. Hallelujah. Una vanhu vako Mwari kudzo Oh
uma mwari lepane sinotambudza vanosimba nemi mwari makanaka sangani kana maswa makanaka msharu namatwai chesa mangana nani ngana matwa mchengezi wakanaka wakarurama iye anochikana chikapinda nepanopisa anochichengeta anochirwira mwari nepane zvinoruma mwari ava vanorwira wakanaka namatwai jehovha mangwanana anochiri vanhu vako mwari tirindewo tichengete tirwire pane zvakaipa tichengeta ipa mitero muvengi makanaka Jesu makanaka msharuko toimba nemi mwari toimba nemi shangamire pasimone mapaya mwari imi machichiri vanhu venyu mwari tichengetei mwari tichengetei msharuko yes we worship we give all the glory Jesus makanaka muchengeti murindiri waIsraeri asingakotsi hope asingarari akasvinurira upenyu hwenu makanaka mwari munyaradzi ndimi Jesu murwiri ndimi mwari murapi ndimi changamire musimudzi ndimi mwari titarireiwo mangwanana ano titarirei mwari tiri vanhu venyu Jesu tiri vanhu venyu mwari yes we worship give you all the glory Jesus you are mighty my King no one is like you Jesus you deserve the glory and the honor we worship you we give you all the honor my King in the name of Jesus in the mighty name of Jesus He's worthy for the praises. All the glory belongs to Jesus. For He is our King, our Lord, our refuge. We worship you, Master Jesus. Yes, we thank you. Glory be to you, Jesus. You are worthy, my God. Kudzwai Baba, kudzwai Mwari. Jesus. He's a lovely God. He's a lovely God. Dinonza mazwi engirozi oti mutene Baba dinonza mazwi engirozi oti Muri mutene Baba tinozwa mazwi evatumwa voti mutene muri mutene Baba mutene muri mutene Baba mutene Muri mutene Baba Ibi mutene Oh mutene Baba mutene Jesus Tinozwa mazwi engirozi oti mutene Baba engirozi oti mutene Baba tinozwa mazwi engirozi oti
kudega zoti mutene Sese Toimba mutene Toimba mutene Sese mutene Toimba mutene Sese mutene Baba mutene mutene Toimba mutene Amasi, Egirosi, Mutene, Mutene, Toiba Mutene, Toiba Mutene, Toiba Mutene, Toiba Mutene, Toiba Mutene. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Oh, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is. You can do this with me. Let's worship. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Your name is Jehovah. Is your name. Your name is Jehovah. Is your name. Come on, somebody. Your name is Jehovah. Jehovah is your name. Is your name. Ah. Your name is Jehovah. Yes. You are mighty warrior. Mighty. Great in battle. Your name is Jehovah. Your name is Jehovah. You are mighty warrior. Mighty. You are mighty. Great in battle. In battle. Yes, you are mighty warrior. Mighty. Great in battle. Yeah, your name is Jehovah. Your name is Jehovah. We worship you. We worship you. Yes, your name. Oh Lord, your name is Jehovah. Jehovah. You are mighty warrior. Mighty. Great in battle. Great in battle. Great in battle. We are Lela. Oh, wama kota uyahala lela uyahala lela just once. Uya halale. Uya hala. Uya halale. Jesus. Jesus. Wamahuta. Uya halalela. Oh, uya halalela.
Father, we thank you. Mangwanani ano Baba tauya kuzosimudzira zita riri pamusoro pemazita ose. Tauya kuzodzosera mbiri kwamurimi Mwari, muridzi webasa, muridzi weupenyu. Tauya sevanhu asi chatainga kuzosangana nemi. Sanganaiwo nemumwe nemumwe ari pano. Sanganai neupenyu hwedu. Shumirai kumasituations edu Baba. Tauya nawo kwamuri nekuti tinotenda kuti kana tauya takaremerwa tinodzokera taturwa mitoro. Kana tauya Baba tisina tariro pakudzoka kwedu, tariro inenge yadzokerwa nekuti ndimi Mwari mumudziridzi wezvakafa, mudzoreri weupenyu pasina upenyu, murangariri weupenyu hwevana vevanhu. Father, we thank you. Tiri mumweya mumwe chete iwoyo wekurumbidza. Apasi pese panoda kuti tikana taungana taenda pamberi paMwari tigokumbira. Pamwe pacho tinofanira kungoungana tombosimudzira zita remuridzi webasa. Ukaverenga nyaya yaPaul naSilas pavanga vari mutirongo, vanhu ava vakange varohwa asi havana kunamata kuti Mwari tiburitsei, vairumbidza. Ukanzwa Jesu paaidzidzisa vadzidzi kunamata, aiti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Pamwe pacho tinofanira kumbodzokera pamberi paMwari nekungosimudzira zita rake nekungomutenda. Ndafarira mama vangu vachitungamirira, hanzi pamwe pacho ngatitende. Pamwe pacho semaKristu ngatingodzidzai kungosimudzira zita rake. Ndopaunozonzwa zvichinzi when praises go up, his glory comes down. Tinongotungamirirwa tingoti Mwari makanaka, kana tapedza tigongodzokera pamberi paMwari. Ezvinezvi tamumwedzi waAugust. Pane zvizhinji zvaaita Mwari muupenyu hwedu kubva musi wa1. Takapfuura nepanorema asi hapana kutiuraya. Tine pamwe pekuti taisafanira kudarika asi Mwari akatidaridza. Pamwe pacho vamwe havasati vangorara muchipatara. Zvakawanda zvekuti Mwari ungotenda nazvo. Saka tinongoti tiimbirwe tigodzokera pamberi paMwari tingosimudzira zita rake zvekare futi. Makanaka Mwari, makanaka, makanaka, ite makanaka, makanaka, Yesu, imi makanaka, makanaka Mwari, makanaka, Ishe makanaka, makanaka, Yesu, imi makanaka, makanaka, Mwari, makanaka, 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 Yesu, imi makanaka, makanaka, Mwari, Jesu, imi oberwai, oberwai, orimi,
Yesu ini makanaka makanaka mari makanaka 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 karimi Jinati makanaka makanaka mari makanaka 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 Jinati makanaka Isutiranaka makanaka mari makanaka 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 iyo torumbidza torumbidza mori torumbidza mangwanani anorumbidza Jesu torumbidza rumbidza mwari wako torumbidza baba vedu vari kudenga mangwanani ano ngarumbidzwe Jesu ngasimudzirwe pachigaro chenyasha nganamatwe mangwanani ano ngarumbidzwe Jesu uyu wakanaka wakanaka mangwanani ano Mwari mangwanani ano makatinakira nemhuri dzedu makatinakira kukereke kwedu makatinakira kugoteka renyu taungana mangwanani ano uti Mwari makanaka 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 uti Jesu you are worthy makanaka mangwanani ano ngarumbidzwe Jehova ngasimudzirwe pachigaro chenyasha as we worship you Father baba vedu vari kudenga zita renyu ngarikudzwe umambo wenyu Mwari ngauye kuda kwenyu Mwari ngakuitwe mangwanani ano baba vedu imi Mwari muponesi imi Mwari murwiri wehondo imi Mwari murangariri mangwanani ano tataunganira kudzosera mbiri kwamuri imi Mwari makafanira mbiri tataunganira Mwari kuti tikupei rumbidzo nekuti makaifanira rumbidzo mazita evanhu ngaaderedzwe mazita evanhu ngaaderedzwe kuti renyu rigosimudzirwa imi Mwari muzaruri wemasuo imi Mwari murangariri imi musimudziri wemazita imi Mwari muropafadzi wevana vevanhu imi Mwari murangariri imi Mwari muchengeti Mwari Baba munotiunzai joko renyu rinorema ndikupei rangu rakareruka mangwanani ano tatinogona kudzosera mbiri kwayakafanira tatinogona kusimudzira zita riri pamusoro pemazita ose puhai mbiri imi Mwari muridzi webasa makaita munhu nemufananidzo wenyu makatida tisati takuzivai tinokutendai mangwanani ano mangwanani ano kereke ingoita mhere uchifarira Mwari wako uchitenda Mwari wako nezvaanokuitira as count your blessings one by one mangwanani ano Mweya Mutsvene tinokurumbidzai ngapuwe mbiri murisiki wedenga nenyika wedzera kudzorera mbiri kwayakafanira you can do better than that Mwari wakakupa vana Mwari wakakupa basa ngasimudzirwe Mwari uyu muzita nemuropa ramambo Jesu zvakakosha kumbowana nguva yekurumbidza Mwari pamwe pacho ine zvainoita kana wanga uchipfuura nepanorema ukarumbidza Mwari unonzwa uchiitirwa zvakanaka unonzwa uchikurudzirika muzita nemuropa ramambo Jesu tichakamira kereke ngatingoitai mhere nekufarira vanhu vaMwari vari muguta and I'll give you people from my own heart baba namama tinonzwa kudzirwa sekereke tinonzwa kudzirwa ini nemhuri yangu neuvepo hwenyu muguta muzita nemuropa ramambo Jesu tingawane patingagara kereke tichitenda nekutungamirirwa mukuimba kwakanaka nepraise team tingovaroerawo maoko muzita nemuropa ramambo Jesu
Hallelujah. Yes. Kereke nditenderewo mangwanani ano ndisvikewo pandinogamuchira utungamiriri hwese kubva kuchurch board nemamwe mapoka akasiyana-siyana ese vanotungamirira. Regai ndibva ndatorawo mukana unoyu kugamuchira vana baba nana amai, nekuti kunzwisisa kwangu kunoti vatungamiriri ndo vari kutitungamirira kudzimuri, ndo vari kutitungamirira kumba kuti zvitiitire zvakanaka. Tinongoti Mwari ngaaramba achiropafadza kubata kwemaoko enyu kuti pamuri kushandira dzimuri idzi tisashandire pasina. Muzita nemuropa ramambo Jesu ngatingofarirai vatungamiriri vese nevabereki muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, panguva ino kereke regai nditorewo muno mukana kufarira vana vedu kubva kuma youth kusvika kuma teenagers nema Sunday school. Inzwaiwo kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, Sunday school tinogona hedu kuenda kuma classes. Regai nditorewo uno mukana kufarirawo vari online muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, pakati peduwo tichiri pakugamuchirana. Tinewo here vaenzi, ndibva ndangotora mukana unoku kugamuchirai. Kana varipo vakadaro ndiratidzewo nekusimudza maoko muri pamuri ipapo tigokufarirai nekukugamuchirai. Kana varipo vaenzi, any visitors, kindly show us by raising your hands so that we can welcome you in the name of the Lord our Jesus Christ. Yes, ndiri kuona ruoko. Vabatsirewo maashes vakasimudza maoko vauye kuno kumberi tivagamuchire zvakasarudzika. Rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Ipo pakafira Yesu. Imi rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Rumbidzwai Jehovha, Mwari makanaka. Ipo pakafira Yesu. Ivo vanotikomborera, vasina muripo, vanotichengetedza, vasina muripo, vanotikomborera, vasina muripo, ipo pakafira Yesu. Aimba yenyu kune vachiri kuuya. Oh, makanaka Jesu, makanaka, oh, makanaka Jesu, makanaka, makanaka Jesu, makanaka, ipo pakafira mafira Yesu. Ivo vanotichengetedza, vasina muripo, ivo vanotikomborera, vasina muripo. Do we all understand Shona? All right, I will introduce myself in English and I'll also repeat in Shona. Or maybe English, fine, I'm sure it will suit across. Yes. We kindly welcome you here at AFM Road Report. So I'm going to introduce myself, then in the same manner you introduce yourselves as well so that we may get to know you. My name is Mr. Nyamunga. I stay in Hamburg. I worship here under Pastor and Mama Jiriji. So you just want us to know your name, where you are coming from, if you are single or married, and probably if you can just let the church know how you get to know of us. If you were invited by somebody or is through social media, so that also our media can know where to put more effort. Hallelujah. Nditwa Michelle ndakokwa nako kovangu vandogara navo nchange nchibata nemi ndiri kunoko. Hallelujah. My name is Matlas Masohane. I'm from New Canada. I invited here by Mrs. Chipo. She told me that Chipo means gift. Gift is simple. So Matlas means lucky. Tlatla. If you call Tlatla, that means you call me. So thank you for welcoming here. My name is Chingwara Blessing. I fellowship with the AFM in Botswana. I am visiting here in Roadport. I'm sure the few weeks I'm around, I will try to be fellowshipping with you because when I'm here, I'm home also. Thank you.
We thank you, our visitor, for coming in. So when the service finishes, can you kindly meet our secretary there by those couches there on the corner for a few minutes? Just want to welcome you, give you some refreshments. And those papers that are in your hands, one is a brochure that just tell you about our church. The other one will just fill in your details. So during offering time, you can bring them here in front, or you can give to any usher that is standing around the aisles. Then if you fail to do that, you can give them to the secretary when you meet him after the service. Thank you so much. We welcome you. You can take your seat. Noziva kuti ndichamakirwa kana tasvika kumba. Panguva ino ndine ma-items andinawo akati wandei, saka ndichakumbira vari kuuya vachita ma-items tingotorawo shortest possible time, but tichiita zvatinofanira kuita. Saka item yedu yekutanga, English Service Praise Team. Item yedu yechi2 tichapiwa nema-teens. Item yedu yechi3 tichabva kuna Mai Masodzi. Kozotevera Professor Masinire nemhuri, tizopedzisirwa naBaba Magunda. Saka ngatiuye neorder iyoyi. Hallelujah. Are we just going to sing a song for you guys today? Hallelujah, hallelujah. Tamboti tuyozokupa a little bit of ninchi taste yaku English service. Varikufara ita maoko yakayaka kuna Jesu. Hallelujah. Danziditi clock it in the Holy Ghost. Okay. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Oh, there is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Oh, there is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Oh, there is a race. Oh, there is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. I know, I need your power. I need your power. I need your power every hour to be true. I need your power. I need your power. I need your power every hour to be true. I need your power. I need your power.
I give the mic? Hallelujah, church. Hallelujah, church. Us as the teenagers want to give an investigation about who knows the Bible more, whether it's males or the females. Take note that it's not to embarrass anyone, but it's about us to be motivated to go learn about God and to go read our Bibles more. Thank you. Amen. Kana mchinge mazobvunzwawo kana kuti matsarwa ndapota musaramba. You demotivate them. Even if you don't know the answer, kana zvikanzi ndiani akarwera Jesu pamuchinjikwa, even if you say Moses, fine, we'll give you your mark. So just to encourage them, they are trying. Kana mukange matsarwa haikona kuzoramba kana kupa mwana side eye. Chingopindurai zvinonga zvadini zvabvunzwa maita basa. We will try to make it 5 minutes totatopedza. Kune vanhu vatokutsvagai vatokuonai ndofunga umwe wacho atomira padhuze nemi vari kutokuzivai maita basa. Hallelujah. The first question is, how much time did Jonah spend in the belly of the whale? How much time did Jonah spend in the belly of the whale? I don't know how many days, but he was going to Nineveh. 3 days. Correct. The second question is, what is the name of where Jesus was born? What is the name of where Jesus was born? What is the name of where Jesus was born? Correct. Which is the first book in the New Testament? Matthew. Correct. How many books are there in the Bible? Correct. Hallelujah, church. I think it's 4 questions. The first question is, which testament is Joshua in? Old Testament. Old Testament. Yes, it is correct. The second question is, which testament is Joel in? Old Testament. Yes, that's correct. Thank you. The third question is, which testament is Jude in? New Testament. That's correct. The last question is, which testament is Colossians in? New Testament. That's correct. Amen, church. I have 4 questions for you. My first question is, I will not let you go unless you bless me. Who said it? Will not let you go unless you bless me. Jacob.
Correct. Wedu ya musana noka kupinda tota kufunga kuti muri kugugula. 5 seconds maximum, Mashuma. Who is the Lord? I should obey him and let Israelites go. Who is the Lord? I should obey him and let the Israelites go. Okay, arikuti ndiana akati, who is the Lord? I should obey him and let the Israelites go. Ndiana akadaro. I don't know. It's Pharaoh. Number 3. My God sent his angel and his shut to. My God sent his angel and he shut the mouth of the lion. My God sent his angel and he shut the mouth of the lion. My God sent his angel and he shut the mouth of the lion. Ndiana akadaro. Papa president worship pane mic erapo. Saka aende kudeko. Daniel in the lion's den. Correct. The last one. This voice is the voice of Jacob, but hands are the hands of Esau. This voice is the voice of Jacob, but hands are the hands of Esau. Should be Isaac. Correct. Amen, church. What are the first 3 words in the Bible? Pakutanga mwarakasika. Pakutanga mwarakasika, the first 3 words. Correct. What is the longest book in the Bible by chapter? Psalms. How many days did Jesus fast? How many days did Jesus fast? 40 days. Correct. What is the last book in the Old Testament? What is the last book in the Old Testament? Malachi. Malachi. Maita basa mubvunzo yedu yapera, regai tichiona kuti investigation yedu yafamba sei, kuti vanoziva ndivanani, vanana mai here kana kuti vanana baba, ladies or men. Vari kurekodi. Amen, church. So according to our investigation, both men and women know equal. Thank you.
Thank you so much. Amen, church. Ndangosimukirawo kutenda takasiona gogo masodzi vakatisiya tikazondoita tikana varatidzwa zvakanaka. Ndakutenda vakatisiro mameseji. Ndakutendawo segroup yedu. Ndakutendawo mama nadedi akachita nemunamato yedu takangofambawo zvakanaka kusvika tichi. Amen. Kamira muri masi daku message kwanza pakutenda kuna baba na mama takanga tinawo vakati takanzwa kudziwa tina nauzonya kuti pawo kutenda kumuripa mulambo takanga tinawo zvakare nongoti Mwari vakuitira zvakanaka kufamba kwamakaita mari dzamakashandisa nenguva dzamakatenda munesu Mwari vakugona. Hallelujah, church. Hallelujah, hallelujah. Regai ndikukumbira munhu waMwari kunditenderawo kuvhura Bhaibheri pichana. So ndinoda kupawo testimony yangu. Pamakore andararama ndichipinda muAFM anenge akuda kusvika kuma25. Pane zvizhinji zvandakaona pakunamata kwatakaita. Saka ndakangobatikanawo semutendi nema-developments ari kuitika pachechi panapa kana kuti muguta rino iri. Ndobva ndangoti zvakanaka ndishewo testimony yangu nechechi. Amen. So you would find kuti Mwari vatinonamata ndiMwari vakasiyana nevanhu, in the sense yekuti Moses ane zvaakaita zvinotyisa pakutarisa upenyu hunoraramwa nevanhu vanenge vatenda kuna Mwari, asi akakoniwa kupinda muKenani maakaenda iye kunobisa vanhu muEgypt, akatambura nevanhu vachimunetsa, akazotadza hake kupinda muKenani. Vana Joshua naKaleb vakazopindamo. Amen. Kureva kuti Mwari kana vakataura shoko ravo vanorimiririra kusvika raitika. Saka isusu panapa tinenge tiri busy kuti makuseni ega ega topinda muprayer room na8 tozvinamatira, tonamatira vana vedu, tonamatira chechi yaMwari, kuti Mwari atiitire zvakanaka, kuti Mwari vapindire, kuti patinozopinda muservice Mwari vaporese vanorwara, Mwari varape vanenge vaine matenda, kuti Mwari vatipe mabasa, kuti Mwari vabvise mweya yetsvina inenge ichitimomotera. Asi dzimwe nguva totadza kuita zvinhu zvinoita kuti vanhu vazive kuti asi kana Mwari akazenga akukesa, chero vanhu vakanamata hazvichinje. Amen. Zvoreva kuti maefforts edu atinenge tichiita tiri kumaprayer anenge ari achienda pasina, because tiri kunamatira munhu anenge atukwa naMwari. Shoko raMwari rinobva rati kana ivo vakavhara hakuna anovhura, kana ivo vakavhura hakuna anovhara. Haleluya. Kureva kuti kana Mwari vachinge vataura shoko pamusoro peupenyu hwemunhu, kunyange ukazozama dzimwe nguva hazvizochinje. David akati atora mukadzi waUria ndokumva ada kunamata kuti Mwari
Bhathishebha zvaabata pamuviri mwana uyu ngaararame. Asi Mwari akati mwana iyeyo haararami, haana kuita sezvake kurarama. Even if akanopinda mumadota akaita sei akanamata akachema, hapana chakachinja. Saka what am I trying to say? Ndiri kuti inini vanhu, kana Mwari vakataura vachiti don't touch my anointed, iwewo woita freedom yekutaura zvakaipa, wozouyawo namata hako, dzimwe nguva Mwari havazokunzwi. Amen. Kunyange isusu tikachema, tikapfugama, tikati Mwari rangarirewo kereke yekwedu, chechi yekwedu ngaiitirwe zvakanaka, unenge uchirwa naMwari wacho, hakuna zvinochinja. Kunyange mufundisi vakazouya panapa vakachema, vakapfugama, vakaita sei, kana Mwari wati aiwa uyu ndamukesa, watokeswa. Saka why am I saying this? Ndiri kuti isusu vamwe tiri kuinvesta pabasa raMwari. Kana tichiinvesta pabasa raMwari, tiri kuinvesta paupenyu hwevanhu vanouya pano. Hausi kuinvesta muupenyu hwako sedunga munhu. Zvino vanhu vacho vari kuinvestira kana Mwari akazovatuka manje, investment yako yarasika. Hallelujah. Saka tiri kuzvitaurira kuti pano tiri kuda progress. Toda kuona Mwari vachisimudza vanhu. Toda kuona Mwari vachishandura upenyu hwevanhu. Hatidi kuona vanhu vachitambudzika. Hatidi kuona vanhu vaakunetseka. Hallelujah. Tiri kwedu kumusha uko. Ndinorangarira kuti kune vamwe vakarova vafundisi. Panguva dzepolitics, vamwe vakarova vana mai mufundisi. Iye zvino izvi vamwe vacho vakupenga. Vamwe vacho vari kutambudza zvisingaite. Nothing is moving in their lives. Why? Because vakarwa nevanhu vaMwari. Saka zvandiri kutaura izvi, ndiri kutaura ndine moyo uri kurwadziwa pakuti pataka tiri kuprayer room, I remember at one time ndichiti ngatimbonamatirai vanhu vanonzi havagoni kutenga mota. Ngatimbonamatirai vanhu vanonzi havagoni kutenga dzimba. Ngatimbonamatirai vanhu vanonzi havachararami makore akawanda because vari kurwara. Vasumudzwe naMwari. Saka maprayers edu aya manje munhu iye akazonotukwa naMwari akutoshayiwa basa. Regai nditi David paakanga achipesuwa, he was being pursued by Saul, and Saul wanted to kill him. Aida kumuuraya anga asina kana tsitsi naye. Tikazoenda kubhuku ra 1 Samuel pachapter ya 26 from verse 1. Munoona kuti pane pamwe pokuti Mwari vakapresenta Saul kuna David. Ndomva amusvikira akatorara, pfumo rakainaro. Murwi wehondo anga achibatsira David anoti Mwari atipa our enemy, aisa our enemy in our own hands. Chiregai ndibva ndangomubaya ndimuurayi. David akati handigoni kubata anoendwa naMwari. Hallelujah. Wanga ainaye akashambisika akati aikazvipati munhu uyu anoda kukuurayai. Akati handigoni kubata akaita sei? Akaanoendwa naMwari. Ndokumva amusiya. Mukaverenga kuna 1 Samuel chapter 26, you will see this story. Taakumberi uko kuna 2 Samuel. Saul akazongofa, akaenda kuti munhu anozongodi? Anozongofa. Akamubaya wacho achifara kuti handipewo mubayiro ndazouraya Saul akada kuuraya mambo David. But David anopa instruction yekuti go and execute him. Endai munomuuraya. Sei auraya munhu waMwari. Hallelujah. Kuna vamwe futi vakazouraya umwe mwana waSaul. David futi akati ngavaurawo. Because vauraya mwana wani wemunhu akanga akaanoindwa. Nyaya dzatinoverenga mumabhaibheri idzi haasi mastori. Zvinhu zvakatoitika zvine a spiritual meaning. Zvino vanhu vakawanda vanenge vachifungidzira kuti maybe hazvaapply kwandiri. Regai ndipedzise ndichiti kuna mambo uyo akanga akapfuma akazoti afa aenda kudenga. Aona zviri kumusoro uko anoti
dai mamatumira vanhu panyika vanoparidzira vana vangu, nekuti iye akafungidzira kuti because of what he has seen vana vake vachagona kukasira kunzwisisa. But the response was, panyika pane vari kuparidza shoko raMwari, panyika pane varipo vari kuita the same preaching, asi havasi kutendeuka. Kana vachitendeuka vachaita sei? Vachatendeuka havo. Kureva kuti isusu nekuti nyaya iyi iri kuitika pakati pedu, tinogona kufungidzira kuti zvinhu zvisina basa. Wozoti manje kana Mwari akurova neshamo woti dei ndakaziva. Amen. Saka now we have a chance yekuti sevana vaMwari vari kunamata parodpot pano, Mwari ngaatiitire zvakanaka, tiregedze kuita mbiri yekutaura zvinhu zvinorwisa basa raMwari. When God looks at this temple, when God looks at all these people, when God looks at this community, ari kuda kuti community inoyi isevwe, vanhu vatendeuke, vanhu vanamate Mwari vakafara. Havadi vanhu vanouya kuzodzikisira basa raMwari. Saka ngatibatanei tisimuke, tiite refrain from saying negative things kumuranda waMwari namai. Mwari vatiitire zvakanaka. Our prayer is to see this church growing, and by the church we mean you. Iwewe nevana vako. Hatidi kuona vana vedu vachitukwa, hatidi kuona hama dzedu dzichitukwa naMwari. Toda kuona hama dzedu dzichisumudzirwa naMwari muzita raJesu. Amen. Tirovere maoko vese vawana zvekuita mumba waMwari. Tinotenda mateenagers, tinotenda English praise team. Zvakakosha baba Magunda, tinotenda nemashoko edzidziso. Hanzi pamberi paMwari hapana lawyer rinonokumiririra. Anyway, tiri mumweya mumwe chete, rega ndidedze secretary vatipe campus kuti tiri kufamba tichienda nedirection ipi musvondo runotevera. Hallelujah. Amen and amen. Regai tiomberere baba Nyamunga nemhuri yavo vari kutichera zvakanaka muzita raJesu. Amen. Aiwa, tinotenda Mwari. Regaiwo ndingopa ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai nditi vaMagunda mazviita zvenyu. Isusu seChurch board, regai tivatazivisa kereke kuti tinomira namufundisi nemhuri yavo, tinomira namufundisi namama. Kana paine zvinenge zvaitika pakereke ndo vatinomira navo nai. Nomira namufundisi wako nekuti ndi baba vako nai. Hallelujah. Izvo zvezvo tabata regai tizivisane sekereke kuti tinomira namufundisi panguva dzese, because kuti basa redu pano riendeke munhu waMwari pakati pedu nai. Amen and amen. Regai nditipanane zviziviso zvesvondo rineri Mwari vachitiitira zvakanaka. Handizivi mufundisi zvamunomboitira vana vedu ava. Regai ndine zvandiri kutsvaga. Ndakutongoti kumba kwedu kune mwana akanzi, iwe zvawakapfeka izvi enda kuchechi, zvawakapfeka izvi hazviite kuti uende kuchechi wakapfeka. Kanzi mufundisi wakati chingouya wakangodaro kana uri kuya kukereke. Hallelujah. Amen. Ndiri kuedza kuda kungoti zvino one of those things. Ameno zvazvinoita nai, kana uine zvauri kutsvaga unoita kunge uri kuzvishaya. Hallelujah. Amen and amen. Regai tipanane zviziviso zvedu zvesvondo rineri zvakamira zvakadai izvi. Zvekutanga zviziviso zviri kubva kumadzimai. Tine fasting, hanzi tine fasting semadzimai svondo rineri musi weThursday. Or kunenge kuine fasting yemadzimai this Thursday. Ma prayer points achaiswa pa WhatsApp group. Uyezve tichabreaka fasting tiri kudzimba. Ndo zviri kutaurwa nemadzimai. Echipiri chiri kuti madzimai vari kutengesa ma-themed t-shirts R150 rimwe chete. Vane mabareta emadzimai ari kuita R100 rimwe chete. Uye kune maimbook ari kuita ma-50 rimwe chete. Vanomada hanzi onai
Sister Joyce. Chechitatu chiri kuti kune ladies lunch outing musi weSaturday 23 August gore rino iri. Hanzi ngatigadzirirei zuva iri. Tichanyatsokuziviswa zvizere kana taakuswedera panguva dzichaitika chiitiko ichochi. Chechina chiri kubva kumadzimai chiri kuti madzimai vari kurangaridzwa uye kukurudzirwa kuti vabatirane pamwe chete kubvisa mamonthly subscription avo anoita iwo 100 rands pamunhu mumwe chete. I believe mari idzi dzinobviswa kune maadmin enyu uye kana kunge wabvisa kuchurch account wovatumira proof of payment yekuti waita. Madzimai zvakare muri kukurudzirwa kunzi pari kupera service inoyi hanzi musare soon after service kureva kuti madzimai ndofunga mukangosara mongoungana pamberi papapa inotiitira zvakanaka. Tiregai tipanane zviziviso zvekereke zvezuva ranhasi. Tiri kuziviswa kuti svondo rino iri hatisi kutsanya musi weMonday, asi vana baba we are joining my ladies musi weThursday tichirangarira uye tichinamatira revival yedu yatiri kuita yandiri kudeedzera manje manje. Haleluya. Regai ndideedzero tine here kuruya ine last week takaona wechipiri saka ndikudaidzira murangariro wangu uri kuti kuru iri kupfuura pavanhu vaviri. Regai ndingodeedzera vari kuda kutaura nezvichaitika musi wa4 September. Haleluya. Madii kundiudza tiri kubva kumba kuti muri mukuru. Surprise. Hallelujah. Sezvataurwa musi wa12 September tinenge tine Faith Ignited Gala. Hallelujah. Vari kufarira gala. Hallelujah. Vari kufarira gala. Hallelujah. Okay, time yacho inenge iri 6 p.m. Iri kuitirwa Pado. Hallelujah. Maartist edu akamira so. Pane anewo imba hanzi wagoni zvawo wanomunamata. Ndo wani wacho anonzi Minister Diva. Hallelujah. Song yabusa ndigone ine chirodzi. Tinozozviruma. Hallelujah. Asi yatekishiwa hanzi zvoni muromo une simba zvaunotaura uchakohwa. And then wekupedzisira hanzi wachaperekedzwa neminana. Hallelujah. Hanzi muuye kuzonzvinzwira ina handigona kuimba ndachingokupa ichi masong acho. Cost yacho i150 for my normal tickets and then 300 rand for VIP. Pane 3 ways dzekutenga maticket. Hallelujah. One is online. You scan the barcode iri poster iyo. Then unotenga inokubva yakuendesa kuri kutengeswa maticket. Or unofollow a link. Patsamba yatakakutumirai last week here pane the link yekuenda ikoko. And then number 2, you buy at ShopRite. Unowaratidza poster and then they give you a ticket. And then the third way is to buy in person. Nema tickets to handina wari panapa. One ndere VIP, one racho ndere normal. Hallelujah. Anenge ane chitundo kuseri. So hapana way yekuti unogona kufeka. Ine signature fort kumashure kwacho. Pane ari kumada here. Ayatori ne signature nechitundo chacho. 300 re VIP, 150 rimwe racho re normal. Pane ari kumada here izvozvo. Okay, kana pasina ari kumada izvozvi anenge ariko kuna sis Eni. Hallelujah. Invite a friend. Hallelujah. Thank you. Madivha mangosiya hanyu matickets ache papa. Siya hanyu papa. Mazviita musadzokere nawo. Hallelujah. Akureva kuti patone 2 vari kuatenda. Hallelujah. 1 VIP nemumwe achazenge non VIP. Hallelujah. Zvimwe zvacho zvinonetsa kutsanangura nai. Regai ndidedze mama mai mukombachoto vauye vatipe zvavainazvo. Vari kuda kuti vataure pamusoro pewelfare program. Amen.
ngatingaombererai mumaoko zvinoita nyore vachisimuka. Amen. Amen. Ndiri kukumbirawo vekumedia kuti mungotisirawo slide redu. Hallelujah. Aiwa, isi toda kungotenda Mwari mangwanani ano. Mwari vachiri kungobata mabasa makuru pakati pedu. Ndangouyawo kuita a very exciting announcement. Rudaport Prayer Center, our very first own social welfare program, one of its kind. Toda kungotenda Mwari kuti mumwaka uno vakati mabasa ekutenda. Akaona chiono chekuti pakutenda kwedu tukuwedzere kuwandudzwe tive a more tangible impact in our communities, in our societies. Ticheuka kuti zvatiri muno muRudaport tine vakati vakidzana nawo, tine vavakidzani, tine vakati poteredza. Vamwe vacho vanopfura nepanomanikidza, vanopfura nepanorwadza. Asi Mwari vakati fambai mumabasa ekutenda, fambai murudo. This is where this program is being birthed from. Nekutiwa Jehovah vakati commissioner, kuti hanzi by this the world will you know that you are my disciples when you have love for one another. Amen. Saka tichenda pa next slide. What is this social welfare program all about? Our aim basically is just to sow intentional acts of love, mercy and kindness. Tinavo vanomanikidzika, tinavo vasina chekudya. We have the weak, we have the vulnerable. As a church, we're saying, we see you, we notice you, we share in your plight. We are here to empathize with you. Saka, this program is all about, kuti we are reaching out to the weak in our communities, the vulnerable in our homes, in our societies. Hanzi tinozviwana papi. Wakatosa shoko raMwari kuna Matthew 25:34. Tirikuona hanzi Jesu paari kudzoka ari mukubwinya kwake. Hanzi he gathers the nations before them and he separates them. Hanzi as he separates the sheep from the goat. Kuti vamwe vari kunzi endai ku left, vamwe vari kuenda ku right. But anozoti kune vaakaisa ku right. Hanzi welcome you who are blessed by my Father. Nekuti ndakanga ndine nzara, makandipa chekudya. I was thirsty and you gave me food, water. Amen. I was a stranger and you invited me. I needed clothes and you saw that I was naked and you clothed me. You covered me. I was sick, you were there for me. I was in prison and you visited me. This is where we are getting our mandate from. Kuti as a church, we are called to more. We are called to love. We are called to be an extension of God's love. We are blessed so that we can be a blessing to our neighbor. Hanzi kutenda kusina mabasa kwakafa. Tinganamata tingapupurula. Asi kana pasina mabasa anotera kutenda kwedu, kunenge kungori kutaura pasina chinobatika. Saka patingoendera mberi with our next slide. What is included in this program? Saka patiri kuti social welfare program. It is very broad. It is multidimensional, but it's something that we intend to implement as a first initiative. Tichitanga ne soup kitchen. What is a soup kitchen? Patiri kuti soup kitchen tiri kuti sekereke. Tichange tichibikira vanhu chikafu. Tinawo, I think we have seen homeless people. Tinawo vanotambudzika vakatitenderedza. Saka on Saturdays we intend to cook a hot meal yatino server to the community. Anenga achiwana chekudya. This is us helping to restore the dignity. I think takaona vanhu vaya vanoita kunhonga chikafu chemubhini. In some way it takes away the dignity as a human being. So we just want to say, okay, here is a hot meal for that day. Kuti, you are human, we are equal. God loves you. God sees you. Saka, that is our intention. We will cook that hot meal. We will serve it on Saturdays. It will also involve internal grocery distributions. Tiri kuti sekereke, patiri kunotenga magrocery edu ana mama. Buy an extra item. Por kuti 2 kg yako ye sugar. Ungoita kana 1 kg kana 2 kg that you come to donate into the social welfare program. Tiri pachechi panapa takaropafadzwa zvakasiyana. Our aim is kuti patiri kuunganidza grocery iri. I think we are all headed towards Christmas.
tine mhuri dzinomanikidzika, tine mhuri dzinenge dzichitambura. Grosari ratinenge taunganidza iroro, toda kuzoti taloketa mhuri dzinenge dzichimanikidzika pakati pedu. We give them something for the holidays. Kungoti mhuri idzodzo dzingobatsirikana kuti Christmas yavo irege kunyanya kuvaremera, asi sekereke kungoti tiri tese, we are one in this. Amen. Tiri kutarisa also rural pastoral support. Tinavo vaparidzi kuZimbabwe, mapastors vanobata basa raMwari, asi dzimwe nguva upenyu hwavo vanorarama upenyu hunenge uchirwadza, asi vachishingairira pabasa raMwari. We just want to say, kunyangwe tiri fa kudaro, we see you and we want to support them. Nemagrosari patinenge takwaniswa, nezvekupfeka chaizvo, masutuwo ekutiwo pane vanhu pavari kushandira pabasa raMwari, kungoti pane vanondirangarirawo vari kumira neni in this ministry. Amen. Tiri kutarisa also visitations kuma orphanages atinenge tichi-identifya. Sometimes when you don't visit this place, we become out of touch with reality. Dzimwe nguva paunenge wakararama mukati muupenyu hwako, Mwari vachikuprovida, you think all is well around you until you go to the next person and you get to experience what others are going through. That's when you can really appreciate life and be grateful. Pane zvaunenge uchiitirwa naMwari. Saka we just want to visit these kids kuti, yes, the mother or the father may not be there, but we are there. We are there to fulfill that role. We are there to support you. We are there to cover the gap and make you feel warm kuti tiri tese as God's creation. So we are there to uplift the vulnerable with love, with dignity, with sustainable care. Also providing emotional empowerment kuti pavari kuya vanhu vachitora chikafu, mukana wekungoti mumwe munhu anosvika pakupererwa neupenyu chaiwo kuti aone the hope of a better future, aone kuti ko ndingabuda seiko pandiri. But patiri kupa chikafu tichitaura nezvaJesu, tichishumira nezvaMwari kuti ndiMwari anoshandura mastories evanhu. Sometimes when you are just empowered by the mind and you start to dream and you start to believe for a better life, unogona kuona kuti upenyu hwako wakutotora a different turn because you have been empowered in the mind. Amen. Moving on to the next slide. So what is our role in this exciting initiative? I think tichingotarisa with any charity work, it is dependent on people who volunteer to support that work. Amen. Ndipo patinokwana sekereke. As a vision yatinayo sekereke kuti we want to be more relevant to our society, to our community. Tisangozikana kuti pachechi apa kanti panonamatira mashona or what, but we're making a tangible impact in this Rudaport. And through that, it's a way of evangelism. Yekutoti vanhu vakutoti, these people, they are becoming one of us. We are one with them. And ndizvo zvinoda Mwari kuti we worship as one, irregardless of race, of color, of tribe, of where we're coming from. We are just saying we are one in Christ. Saka tiri kuti zoni sekereke, how do we fit in? Where do you and I come in? We are appealing to you as our congregates to support us with your contributions, your financial contributions. Maererano nekuropafadzwa kwatakaitwa naMwari. Kana uchikwanisa 100, we appreciate it. Kana uchikwanisa 20 rand, we appreciate it. Because it goes a long way to enable us to provide that hot meal to someone who really needs it. Amen. We also appealing to you kuti sekutaura kwandamboita pamuri kutengawo magrocery enyu, ingova reminded kuti pandaita zvekumba kwangu, just one item hayo. Takaunganidza chese kuti mumwe nemumwe auya, iwo vauyaoneka 1 liter kako kemafuta, ini ndauyaoneka 2 kg kangu keshuga. It helps us to gather those groceries kuti tibatsire vamwe vedu vanenge vachimanikidzika pakati pedu. Amen. Hallelujah. Our next slide also, we need your support. We need the feet on the ground. We are looking for people who can volunteer to partner with us in this project. The more we can get, the better it will be for us, because tinotibatsirawo kuti tironge takawana vanhu vakawanda.
zvinotikwanisawo kuti even we can do rotations tichikwanisa kuti basa iri rienderere mberi. Saka tine mateams evanhu atinenge tichida, vanhu vanotibatsira kuprepare chikafu, vanhu vanotibatsira kuseva chikafu. So if you're called to support us, and we appeal to you in this mission, we just say, please reach out to us. Motingotipawo zita renyu, and also in what capacity you are able to volunteer in, so that we can kickstart our project. This is very crucial for us because our intended launch date is the first week of September. So tiri kungokumbira kuti vanokwanisa vari kungonzwa kudanirwa kushumira in this capacity, please reach out to us so that we can finalize the planning and the logistics surrounding this. Amen. Going on to the next slide. So what's next? Kana muchida more information, kana kuti muda register basically as a volunteer, please contact our leaders. Tina Gogo Shakata, tina Mai Watenga, tina inini saka panopera kereke. If you feel like you want to partner with us, please reach out. Every service, you are welcome to reach out to us. Muchingo wona vatungamiriri ava vandataura, and also registering in what capacity that you are able to support us. Amen. Hallelujah. Tichinopedzesa, moving on to the next side. Tinoona shoko raMwari rinoti muna Matthew 25:40. Truly I say to you, as you did it to one of the least of these my brothers, you did it to me. Patinoita zvakanaka, tichibata basa raMwari kuti tirirumbidze. Pamwe pacho tinofunga kuti tiri kuitira vanhu, asi tinenge tisiri kuitira Mwari. Tiri kuitira Mwari, ivo vanoripira mabasa ose. Anzi, he who lends to the poor, he lends to the Lord. That's really powerful. Pauri kuti uri kubatsira asina, hanzi wakweretesa kuna Mwari. Wochizvitarisa kuti Mwari wacho wawakweretesa ambori munhu akaita sei. Anoti nyika nekuzara kwayo ndeyangu, sirivheri nendarama ndezvangu. Saka ndoda kungoguma nemashoko yayo ndichingoti, we look forward to seeing you, hearing from you. Pari kupera kereke, please reach out to any of our leaders. Vandangotaura muchingonyoresa zita. Vanoda kupartner with any financial contributions, will be taking them monthly. Vanoda kudeposit into the church account, please do so. Asi ndiri kungokumbira kuti munongonyora reference yekuti Soup Kitchen or Social Welfare with your name, kuti vekufinance vagone kuti allocate Roma funds edu zvakanaka. Vanenge vane cash, please you can give it to us and we'll take the names down. Thank you so much. Maita basa baba nenguva yamandipa. Amen. Hallelujah. Ichi chirongwa chakanaka. Mama apa matidzosa kubasa kwedu chaiko. Kukuita kunongedzera kuti vanhu vafollowe. Zviri kuita sei. Maita basa. Dai mama kaita metsi ndakuti uyai. Hallelujah. Aiwa tinotenda Mwari, chirongwa chakanaka. Let's support this. I am really I'm really impressed. It's an important thing. Vakomana kana tutaura nyaya yekumanikidzika. Nomwe mwana wechisikana akauya semester yekutanga achiuya kunoku Joburg achibva kuEastern Cape. Mwanasikana akarara mubhawa ashaya kwekurara. Not because aida kuenda kubhawa, but ndo kwanga kwakavhurwa usiku. Saka kana tichaura nyaya yekumanikidzika, those things actually do happen. Dai zvisiri zvokuti pana akazozviziva, ndo zvakatozoita kuti akwanise kubatsirikana, ende mwana ari kuenda kuchikoro, ari kurova chikoro zvokuti, but zuva rekutanga ari kumanikidzika. Those things do happen. Saka ngati patiranei pachirongwa ichi, zvakatokoshesesa. Pane pakati pedu uye mucommunity vanenge vachida rubatsiro irworo. Amen. Regai nditi kune handisi kuziva kuti vana baba mune zvamuda kutaura here kana ndikutaurirei pano. Yainyu. Vana baba vane chirongwa chavo cherevival. Regai vazvitaurire vega. Amen. Hallelujah. Tambofunga kuti kungotaurawo tega zvakapinda kunaka. Hallelujah. Chirongwa chatinacho chana baba. Ukangonzwa zvanzi wana baba, zvinoreva kuti nevana namadzimai
patiyana baba, haleluya. Revival iriko. Tanga musi wa 13 kana paine posta redu riripo. Enge tiri pano kutanga musi wechitatu musi wa 13 August kusvika musi wa 16 August inenge iri Sunday. 16 August inenge iri Saturday. Sunday service 17 August from 9 to 12 inenge tiri pano. Saka tiri kukurudzirana sana baba nemadzimai enyu nevana venyu kuti ngatiuyei tigotsigira revival iyi, haleluya. Regaiwo kusarira, ngatiuyei neuwandu hwedu tigonamata, haleluya. Ndiri kunyanya kufarira paposta racho pakanyorwa kunzi overseer, overseer nyere yemhuka, haleluya. Kana tichiti overseer ndikureva kuti ndo wakuru wezvekutenda, haleluya. Haugoni kungomuka wava overseer, haleluya. Unenge uine nhoroondo kana kuti muhwezva wekwawakabva nako, haleluya. Ndeva kuti unenge une uchenjeri hwakawandisa. Adii tangouya tanzwa kuti munhu waMwari nezvaanazvo akatibatirei, haleluya. Ngatiuyei neuwandu hwedu gonzwa kuti overseer nyere yemhuka wakatibatirei kuRoderport, haleluya. Rega kusaririrai, kokaiwo hama neshamwari, maseo group leaders nedzimwe hama dzose. Takukumbiraiwo kuti mutibatsirewo kutidaidzirawo vanhu ava nekuvatakura kuti vauye kukereke mazuva aya, haleluya. Kwai kuti zvakanaka kungouyawo kuzonamata kwakuita sekunodziya, haleluya. Takaitirwa zvakanaka kuti vana baba takawana revival yedu panoti dziyei kudarika madzimai, haleluya. Saka tichaexpecta kuti manhamba edu awande, haleluya. Majazi anenge angodiwa mashoma shoma. Zvekare nguva dzedu dzine dzakuita sedzinotendera. Ukatarisa mid August kune kwakunonokawo kusviba. Ngatiuyei tose tigotsigira urongwa uhu, haleluya. Mazvita enyu muzita raJesu, amen. Haleluya. Ndafarira kuti hapana matiketsi kureva kuti huyai. Amen. Zvigotiitira zvakanaka. Kereke tiri kuziviswawo kuti on the 12th of August macouples hanzi kunenge kuine munamato wenyu pakati peusiku. Haleluya. Saka macouples hanzi paya pamune muri tutu pane munamato wenyu specifically for you, or muri kuita munamato on the 12th of August midnight. So there is a midnight prayer for macouples on 12th August. So we encourage you, or we are encouraged to join during that particular prayer time. Umbowana nguva yekunamata semacouples nai. Amen and amen. Mayouth ese muri kukurudzirwa kuti musare soon after service. I'm sure munosanganira kumusoro ukoko. Kereke ndisati ndaenderera mberi pane zvandinoda kuannounce. Regai tingoyeuchidzana sekereke kuti each and every year tine zuva ratakatara kana kuti zuva ratakatsaura, haleluya, especially sechurch board, ratinotsaura kuti tiappreciate mama nadedi nai, haleluya, amen and amen. Vanhu vasingazvizive unogona kuzoya kuofisi kwangu. Oh sorry, hana ofisi pano. Kana usingazvinzwisise wondoonawo ndozvandoda kuedza kutaura. But we appreciate the servants of God in our midst. Saka appreciation yedu iriko musi wa 7 December. Ipo pano chinenge chakachaya. Hallelujah. Saka mapoka nemapoka semaitira atinosiita makore ese as magroupings edu, whether kuushering, whether kudeco, whether kupraise team, whether kumaseo group kwedu, imise dunga munhu ngatigadzirire chiti kwechinai. Taannounce date pachine nguva, takupai mukana pachine nguva wekuti tigadzirire. We are still 6 or 5 months away or 4 months away, depending on how you calculate. Inini kwandiri, we are still 5 months away. Saka tine mukana wekugadzirira appreciation nai. Hallelujah. Ndingoona maoko mudenga. Tine mukana wekugadzirira appreciation. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Chiziviso changu chimwe chiri kuti musi wa 31 August Holy Communion vanoshanda kualtar mogadzirira.
tiri kuziviswawo sekereke kuti we do have ma-midweek services edu ariko 7 p.m. will be online. Fundisi vanenge vachitishumira tingotiitira zvakanaka nayo. Vekuenglish service vari kungoti vane Facebook page ravo rinoda kusapotwa nesu. Vavaona praise team yacho ichiimba. It is actually an impressive thing. And at some point ndandiri kungotarisa vana ava tingoti tine vana vatakatanga navo kusunday school tichiri kugaraji uko vatiri kuona vaakuridza madhiramu muno moziva kuti upenyu hunotochinja apa unenge uchitoona kuti tiri kuexita toita kunge tiri mupaipi naye kuti tiri kufidha paipi kuseri uku kuti vamwe zvedu tichiexita isusu panika maeji ataakusvika vamwe taakutoda hedu kutozorora but patiri kuzorora tinenge tichingoshumirwa ndokunaka kwazvo. Amen. Ndotenda Mwari. Saka muri kukurudzirwawo kuti even pa church Facebook account, their TikTok, their YouTube accounts, endaiko mungonoitawo noise muriko tingotiitira zvakanaka. Amen. Fundisi vanenge vari pano nemusi wechipiri vanoda kuvaona makakusununguka kuita ma-appointments. However, if you want to see him any other time other than Tuesday, nemukana wekuarrange navo kuti muvaone. You just need to make an appointment either through the church office or kubudikidza naivo pache zvavo. Muri kukurudzirwa vatendi kuti mungokokawo hama neshamwari dziuye kukereke tingoshumirwa tiitirwe zvakanaka zvakawanda zvakakosha kuropafadzwa semhuri, zvakakosha kuropafadzwa sehama neshamwari tingotiitira zvakanaka. Ndiri kukumbirawo vaenzi vataona kindly mongoendawo kindly see me at the connecting lounge soon after service. Let's meet there just for a short period of time. I won't take long, I promise. Hallelujah. Mwedzi wedu wapera tiri kukurudzirwa kuti tishande nemasero group leaders edu panyaya dzemission house tigotiitira zvakanaka. Uye tiri kuyeuchidzwa sekereke kuti ngatibhadharei zvegumi zvedu, ngatibvisei zvegumi zvedu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Ngatibvisei zvegumi zvedu. Pano takaitirwa zvakanaka. Tine nzira 4 dzekubvisa zvipo zvedu nezvegumi. Unogona kuita EFT, unogona kuenda kuseri uko, uone kune swiping machine, unogona kubvisa pano mumabasket as cash, uyezve unogona kunoita ma-ATM deposits. Izvozvo zvakatotikoshera. Hallelujah. Regai ndipedzise nezviziviso zvandapiwa tinozongozviti ma-announcements plus. Hanzi musi weSaturday 9 August, all the teen girls ndofunga maudzwa naleader wenyu kuti hanzi kune pijama night kumission house. Ndofunga pano vari kutonitarisawo neni vanitozivo ndangonzi ndidaidzire kune pijama night. Hallelujah. Kumission house muri kukurudzirwa matinzi kuti mudaro. Hallelujah. Sero group yeVitpoik ndofunga muri kukurudzirwa kuti musangane nokutungamirirai baba namai Gweshe, mosangana ndofunga muroom yemuprayer room. Regai nditi inini zvangu zvaperera pano, Mwari vakuitire zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kuna Vanyamhunga. Amen. Titende sekretari nekuvarovera maoko vachitora nzvimbo yavo. Pamazuva apera ndinda ndakavabatira. Right, kereke regai titende Mwari nepatasvika iye zvino takuda kuenda pane chimwe chikamu. But tisati tadaro regai nditoro muno mukana kufarira nekugamuchira mhuri yangu. Ndaitaura neimwe hama yakandidzidzisa kuti hanzi kune mhuri mbiri. Kune inonzi mhuri yangu koita mhuri yedu. Saka regai nditange nemhuri yangu. Ndo yangu iyi. Ndoda kutenda Mwari neupenyu hwamai Nyamunga nevana vedu vatatu. But pakati pavo mukereke muno ndinewo mhuri yedu. Ndina mama varipo, ndina namai nini varipo, ndine vazukuru varipo takawanda. Regai ndingokereke mundibatsirewo ndingovafarira muzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Yes, takasimuka tose. Tasvika pane chimwe chikamu chakatikoshera. Nguva yanga yatati chitungamirwa paintercession. Pataurwa nyaya yekuziva purpose yawainga. Chirega kudisruptwa neWhatsApp, chirega kudisruptwa nezvimwe zvinhu, chirega kukotsira. Yasvika nguva yekuti tinzwe kutaura kwaMwari kuburikidza nemuranda wavo. Takasimuka tese tichirova maoko, mhuri nemheterwa. Regai ndisire nguva ino kuna mufundisi vauye vazotishumira muzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ndakanzwa song ikandiitira zvakanaka. Inoimbwa shoma neshoma ichinzi kana mweya. Mirai ndoda kuti muteedzere inini kunyange ndisingaimbi. Kana Jesu varipo zvese kanaka. Kana Jesu varipo zvinhu zvese zvakanaka. Jesu varipo zvinhu zvose zvakanaka. Kana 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 Jesu varipo zvinhu zvose zvakanaka. Whilst you still standing before you take your seat, pananga ndichiverenga kubhuku yaEsther. When I was reading, interpreter, now there are 2-3 people who doesn't understand Shona. Pananga ndichiverenga kubhuku yaEsther. When I was reading from the book of Esther, Pa chapter number 5. on chapter number 5, Pa verse 14. verse 14, Paive nemurume anonzi Hamani. there was a man called Haman, Mwanakomana wa Hamadad. the son of Hamadad. Agag. He was in Agag. In Agag and in Agagite. The English says Agagite. The Shona one says Agag. Amen and amen. Akarwadziwa na Mordecai. He was jealous of Mordecai Zvekuti atadza kumupfugamira. because he failed to kneel before him. Akati ngativurayei maJudha nekuda kwaMordecai. And he plotted to kill the Jews because of Mordecai. But iye asati avronga zvekuti vaurayiwe. But before he planned of them to be killed, Anozoenda kumukadzi wake neshamwari dzake. he went to his wife and her friends, Obva avati and he told them, ndadaidzwa naEsther I've been called by Esther kuti ndinodya namambo. so that I can feast with the But king. handigoni kudya namambo But I cannot feast with the nekuti king mwoyo wangu unorwadziwa because my heart is in pain nekuda kwaMordecai because muJudha. of Mordecai the Jew. Zvikanzi nemukadzi wake ainzi Zereshi, And his wife said to him, he was called Zeresh, iwewe Mordecai, iwewe Hamani, you Haman, ngatigadzirei 22.8 meters yeredanda, let's make a cross, cross that is 22 meters. tirovere Mordecai And you crucify unodya Mordecai zvakanaka. so that you can feast well. Hana yangu yakarova pamwe pese ndaifunga kuti Hamani ane utsinye. All this while I was thinking Haman was cruel. Handina kuziva kuti kune vamwe vanhu vanonzi vana Zereshi. I didn't know that there are other people called Zeresh. Wekuti iye haana So zvaarwadziwa. that she's not in pain. Iye haana paari kukanganiswa. She's not being But disturbed. zano rake But her idea inokuurayisa iwewe. will get you killed. Kuneva kuti dai Mordecai akaroora munhu kwai. If Mordecai had married the right person, No, Hamani. Dai Hamani akaroora munhu if kwai. Haman had married the right person, Akangoti siyana naMordecai. should tell her to leave Iwewe Mordecai. you are already a manager of the king's palace. Would you tell him that Baba he's the tiri manager? kudya. We are eating. Nyika yese iri All kukuremekedzai. countries Zvinhu respect you. zvese zvakatinakira. Everything is well Imi for ndimi us. vakapiwa ringi namambo. We are the one who was given Uye the ring muri by the kutonga. king. And you are ruling. Mordecai siyanai naye. Leave Mordecai alone. But mukadzi anoti ngatiroverei Mordecai. But the wife decides to crucify Ngatigadzirei Mordecai. danda raMordecai. Let's make a cross for Mordecai. Ndopakaperera Hamani. That's where Haman Ndopakapararira Hamani. That's where Haman Pana perished Zereshi. on Zeresh.
pari kuzoroverwa Hamani pamatanda ake, By the time they're crucifying Haman, Zereshi anosara achizoroorwazve. Zeresh will get married afterwards. Kune vamwe vanhu vari muupenyu hwako There are other people in wekuti your life. ukavatendera kutaura If you allow them to talk, vanogona kukuparadza they will ivo perish, vachisara. and they will remain behind. Mangwanani anodenga ngarikuzarurire riti they vana have- Zereshi pavanotaura When uti Zeresh haiwa is ini regai ndimbobvunza mambo ndirege kubvunza vanhu. And I will not ask people Akakonzera kurufu rwaHamani who caused the mukadzi death of wake Haman. anonzi Is Zereshi. his wife who is called Zeresh. Vana mai mudzimba ndiitirei maoko yaka. Kana muri kudya musafurira varume. If you are eating, don't furira your husbands. Chokwadi vamwe muchaita shirikadzi nemazwi amuri kutaurira varume Some venyu. of you become widows because of the words that you're telling to your husbands. What kind of a person are you? Uri munhu akaita sei? Murume wako akauya kumba akatsamwa uri kuti When your husband comes home angry, mateererwa what are you baba saying? vemwana batai munhu vanonobata asingabatwi. They will go and touch the one who is not untouchable. Unoziva this revelation I didn't have it Tizariro kusvika chinandisina. ndazoanalyza kuti akakonzera rufu That rwaHamani who caused the death of Haman neakagadzirisa matanda and who fixed the tiZereshi. roads? It was Zeresh. Ende bhaibheri rinoti pakaroverwa Hamani Zereshi hapana akamubata. When Haman was Ende killed, Zeresh paakabviswa was not there. captain achifa Hamani, When he was removed from iye being captain, akasara. she remained. Imbotarisa kuti vana Zereshi vauri kufamba navo vangani. Kune vanhu Think of the vanokukuisa Zeresh in your mumoto life. so. There are people who are putting you Kune in vanhu fire. vangori netsika yekukushidzira so. There are people who have a Pese system of paunoenda putting you in ukanga fire. uine shamari yako inoti pese pawatsama yoti wadheererwa ndiZereshi. Wanawo mumwe munhu anoti kana zvarema ati ngatisiyanei nazvo. Look for Isu someone tiri who kudya inspires you to hatina live it. kufa ngatisarwei nevanhu. Who tell you that you Imbowanawo are shamwari alive, you are not dead. dzakadaro Look for better friends dzinokubatsira. who will help you. Kune vamwe vanhu vekuti they caused problems There are people who cause because of problems. their advice. Nekuda kwezvavanokuudza. Tine vanhu pandaiverenga bhuku raEsther ndakarohwa When I was reading the nehana book of ndikati Esther, people I was can shocked. be very cruel. Vanhu vanogona kuita utsinye. Unoziva kuti akaurayisa futi John the Baptist. The one who made John the Baptist to Mukadzi. be killed was a lady. Mwana paakanobvunza mai vake When the child got to ask the mother atamba panzvimbo yekuti vakumbire pfuma for them to ask for wealth, akanoti tinoda musoro they say they want a musoro head, waJohn the the Baptist. head of John the Baptist. Vakomana vasati varoora Before the men get married, the boys boys get married. boys rangu namatai musapiwe vana Zereshi. Pray that you not Iti Mwari be married to ndipeiwo Zeresh. munhu anotibatsira kuramba ndichitya. Hamani aitya. He was over the captains. Hamani akanga aine ring yamambo, aine the ring robe of the ramambo, king. but He had the robe of the akatadza king. kuzvidya nekuda But kwaZereshi. he could not feast because of Zeresh. Vana mai mazwi amuri kutaurira vana baba. That's the words that you are advising to your Vana baba husbands. mazwi amuri kutaurirana mudzimba dzemukati. The advice that you are giving Muri each kuti other in the inner kudii? rooms. What are you saying? Kana masimudzirwa naMwari, When God has raised you, idyai makanyarara. feast peacefully. Ndanga ndichifara maimufundisi pavaleader intercession. I was happy when Mom was leading Pavati, intercession. let's go 15 years back She was saying, let's go and back 15 see years back. what we were Tione kuti taiva and chii. look where we are now. Totaura zvatiri, totarisa zvatiri nhasi. Timbotenda Mwari. So that you thank God. Ini ndiri kufunga kuti dai Hamani, munogara pasi mai manje, I was thinking, dai if Hamani Haman akasiyana naModhekai, left Mordecai, dai akaita mambo kwemakore mangani. he was going to become a king for how many years? Unoita kuno munhu wekuti anoita kunge akubatsira so. There are people who seems like Kune they are nomwe helping munhu you. anenge akunzwira tsitsi so. Yes, it seems like they are feeling pity for you. Achitokunyudza. I was counseling one prisoner Ndaibatsira umwe munhu aiva mutorongo, Krugersdorp prison. Krugersdorp prison. Pandaimbokuendako ndichinonamata. When I used to go there to pray, I asked him, why are you in prison? ndakamubvunza ngei uri mujeri.
zvikanzi ndakauraya. And he said, I killed someone. Ndikati, why did you kill? Ndomuzoti, ngei wakauraya? Zvikanzi munhu uyu ndakanetsana naye. He said, I had an altercation. an altercation. Akandirova mbama. And he slapped me. My wife said, And my wife, mukadzi wangu akati, hakuna murume kwaye anoitwa zvavaitwa izvi. there's no man who beaten like what they did to you. And immediately anger gathered within me. Ndakabva ndatsamwa I paripo. ambushed him. Ikaenda komurova. Akafa. He was So I'm in prison. ndosaka ndiri muchechi. Dai mai vakangopukuta murume wavo mbama ivo vakaenda naye kumba. If only the wife could Vanga comfort the vaine husband. murume ende iye murume dai asiri mucheri. The husband would not be Pamwe in jail. pacho zatiri kufurirana idzi dzimwe dzinopisa. At some point, what we are telling Vana each mai other is maoko not mudenga good. yakayaka. Angave mwana, angave murume, be a angave child, it can be your mukadzi. husband, it can be your wife. Ngatizivei zvekuadvaisa. Let's know advices to give each other. Munoziva kuti vazhinji venyu mamusikazivi kuti kuna Zereshi. Munoziva? Most of you do know Maingoti that there was Modekaya Zeresh. Modekaya You only know about naHamani. Mordecai. Hamani Yeah. anga asingatozivi Haman didn't know. how to treat Mordecai. Kuti ndoita sei Ende naMordecai. Mordecai airamba kumupfugamira And Mordecai could not live for him nechikonzero chimwe chete. because of one reason. KwaJudha kwaiva naMwari mumwe chete. The Judah, there was Mabvi only one God. emaJudha The needs for the Jews aipfugamira Mwari one. would only Saka live for one God. ndosaka Mordecai akaramba kumupfugamira. That's why Mordecai refused to kneel Kunyange before mambo him. anga ati Even ngaapfugamirwe. if the king had agreed that Mordecai he aiva would. newamwe Mwari Mordecai had kwete one God, Hamani. not Haman. Saka mukadzi akamuti But the wife said, madhererwa. Munhu wese anokuti wadhererwa, think twice before you act. Tingagara hedu pasi. Praise and worship. Alright, nhasi ndapiwa nguva dziri kufamba. Kufamba chaiko chaiko. Praise and worship. Pane imwe song yaimboimbwa naamai Makanda, meno mazuva ano vane mamudzu havachadziteedzera. Vanhu vanokura ka. Musikana uyu paakabva kuruzevha aimba uyu iyezvi Poloni yajaira muropa manje. Mazuva aibva pabhuka apa achiri kufunga mamigero yavo yavanoshandisa pabhuka apa. Unoziva kuti pamwe pacho Mwari tinomuda ka tichiri padhuze nenhamo. The further we go away from poverty, the further we start kumera mawings. So, ukambotarisa manamatiro awaita gore ravakapinda mumba iwewe uchiri kunzwa kuti wakomana murume anga aramba kuuya. Wati ukati Jesu, Jesu, izvozvi zviwamumereji nzwa radzareba kuti Jesu, yes, ya, hallelujah, hallelujah. Zvechibhabharieni makarega. Unoziva kuti ukakomborerwa so mufiriji muine bacon, beans nenyama, Monday ikanzi fasting, unotanga kuvenga mufundisi. Kutanga kurwadziwa namufundisi kuti vanhu vasina chekudya vanoshungurudza vamwe, vanhu vasina chekudya vanoshungurudza vamwe. But kana usati vava nazvo so wakomana takanamata vakomana. Handidi kunyepera. Pane mazuva atainyengetera ndaive neshamwari yangu ainzi James so aiti akati ndiani anoziva zvinorongwa naMwari. Midnight yega yega taienda kumagrounds tichinonyengetera. Pauri kunyengetera ipapo tibhegi rine riri pawindow sill. Uchiti ukariisa mutii woribvisa woriisa pawindow sill, wobika imwe tii wotora tibhegi iroro wodzosera futi mukapu. Taitsvaga Mwari. But pane nguva dzekuti tikaropafadzwa so vane makiye mota, murume aripo, chekudya chiripo, vamwe vatononoka vachibika cereal yavakazivira muJoburg munomu, waidya porridge remauyu, denga rakurangarira. Wairara vakanyika mauyu kuzomadya makusini. Munoziva kuti pamwe pacho chiri kutitadzisa kuenda kumberi kuwarayirwa. So tikaropafadzwa tinowarayirwa, tikaropafadzwa tinowarayirwa. Ini ndine mazuva andakamboenda kuchechi ndisina juice, kwete noti ndainge ndarikanganwa ranga risipo. Kumbotsvarisa kwawanga uri 15 years back. Just check. I was looking myself panze nemukadzi wangu
15 years back. I checked with 15 years back, Shannon was not born. 15 years back, taikweretana nemumwe murume ainzi Kolwani aibva paBulawayo, Kolwani Sibanda. Kana mwedzi wakupera either aindipa 100 rand kana ndaimupa 100 rand kuti tipedzise svondo. Iyo 100 rand iyo ndakundogona kuikanganwa mutrauzi. But mazuva iwayo ndaitoipa maimufundisi, wobva waigarira pasi kutenga chimukaka, wobva wawedzera chingwa. But izvezvi mukakomborerwa so, wakaguma rini kutsanya wega usina kutuma. Ungonzwawo kuti nhasi ndoda kutsanya. Unoziva kuti munhu asati ane mota anouya achibata tsoka idzi, achipfugama apa achinamata akabata tsoka dzangu idzi, kungoita makiye mota so ndobata tsoka dzemunhu, inini ndikabate tsoka dzemumwe munhu, inini ndikabate tsoka pane kumwe kakuonererwa kanoita so kana vanhu vakomborerwa. Pane mamwe munoziva kuti mari yakanaka, but mari inounza chivindi. Muri kunzwa ndotaura mari inounza chivindi. Pane mazuva aiti ukanga wakuenda kuZimbabwe kuti baba ndiri kumbofamba, but mazuva ano nemedical aid unongobuda so kunge njuzi. Wakapindwa nemweya wekungobuda so, zvinongoitika so. But what am I saying to you? Ndikuti kana Mwari, it's so good kuti after every, ndaitora mapicture aRomeo, ndikatora mapicture atete pafamily group, ndichiisa tsoka dzatete, tichitorwa photo. Ndozoisa tsoka dzawo izvi, unoona kuti negumbo chairo rinogona kubvuma kukomborerwa. Tsoka chaiyo inogona kubvuma kukomborerwa, kunzwa kuti tsoka komana ndo tsoka here iyi yatati nayo pamwaka uyu. Tsoka ndinotarisa maphotos angu naandichitarisa 15 years back. Kanzira maimufundisi, think 15 years back. 15 years back we didn't have much. 15 years back, I think on assets in South Africa we had none. Roger. 15 years back we didn't have a car. 15 years back, I'm not sure even if she had an account. Then just bank account. 15 years back, her first job, ravakawana kuRandburg Towers, vaishanda padesk pasina, vainza kugara pasi, pachipo, vaishanda ku, it was a hotel, vaimira 8 hours shift, vakamira, vaisabvumidzwa kugara pasi, pavaishanda ipapo, 8 hours vakamira. But izvozvo vanogona kuwarairwa zvokutogara muchechi 1 hour isati yakwana, tozwa kuti tsoka dzangu dzakudzinzwa utomboti zvakuwawa. But wakanganwa kuti Mwari vakakubvisa pamwe pavaimbonzi 15 hours you don't sit down. That time 15 years back ndaishandira company yandanga ndisina Sunday, yandanga ndisina Saturday, yandanga ndisina weekend. Ndaishanda throughout. Ndaishanda basa rekuti ndikapedza basa na8 ndaitakura mafiles angu ndoya nomapedzisa futi kumba. Noti maimufundisi rekodha izvi nonopresenta makuseni. Pane pamwe pekuti tikati fambe, it's always good to remember kuti Mwari vambotiitirei. Mwari what is it that the Lord has done? Unoziva izvi pataiti 15 years back tatisati takuita zvemabhurai. 15 years back ndakutokupedza panyaya 15 years back taiziva 1 McDonald's iri muna Malibongwe. What we used to do, taidriva kubva kuVelta Freden Park kunotenga McDonald's kuna Malibongwe. Ndandisati ndadya Spares, ndandisati ndakuziva KFC, ndandisati ndakuziva. Muri kutoseka, this is reality. Taive neMcDonald yanga iri padhuze nesi yanga iri freeway, tichifunga kuti ukapinda mufreeway hauzobudi. Sataisaenda yanga iri just next to the freeway pataigara. Tatakangodzidziswa kuti ukapinda mufreeway it's 50-60 kilometers hapana pekubuda napo. So taidarika dzimwe tatisati takuziva kuti kune clear water more. Pane zvimwe zvinhu zvokuti Mwari